Jana kamangara. Java. Chaurati. Ukamangari. Diani. Diani chichako. Akatengesa nzvimbo isiri yake. Iri nzvimbo yani. Iri nzvimbo yeshomatowa. Nzvimbo kwamatowa. Iwo uri kwamatowa. Wana kwamatowa sunzai maokoto. All right. It's okay. Right. Nzvimbo yakatengeswa neuyu ndiyani? Yeah. Imi kwamatowa. Titaurire kuti nzvimbo yani. Ita zvakakusunungukira. Zita ndiyani? Ani? Ana matowa. Yeah. Ichi chako. Yeah. All right. Okay. All right. You're nyarare. Ndopa munhu 1 achitaura panguva imwe chete. Right. Baba wako anonzani? Baba wangu anonzi Matowa Boruon. Yes. Okay. Saka nzvimbo iyi vakanga vapo mwana mukomana aitwa Luka ndokubva roro mukadzi wake ane vana vake ndokubva vapera kufa vakachengetwa pamushapa nababa wangu nanzvadzi yangu naluka. Saka mwana womukadzi wake ndiye akuuya kuzotengesa musha wedu isi tiripo kubva kwamurewa uya kuzotengesa stendi yamatowa. Musi wakafa Luka uyu mwana yakasimudza maoko akati handisiwe ropa repana handina nechichiri pano ndiri kuvaka kumusha kwangu kwamurewa ko nhasi apinda apa apinda pakubii isi tiripo ndiyo benefiti yamusha wakaboya. Uyo akachengetwa pamusha penyu? Baba wake. Baba wake ndo akachengetwa pamusha penyu? All right. Benefiti yamusha makaboya ndi uya kuzotengesa achititaurira. Baba wake wakavigwa kupi? Ameno kwavakavigwa ndikuzivei handivazivei. Hauvazive baba wake? Handivazivei. Havana kuigwa pamusha pedu handivazivei. Okay, garako basi. Right. Iwe tauratidzwa. Ndiwani sitasi? Mbomira uchi pamapiro. Chaza kana takwa datokutaurira. Ndinzi Masimba Mucheni. Masimba Mucheni. Right. Uri kuizwa nyaya iri pano? Nyaya iripo inini nyaya iripo ndeti inini zviri mumapepa. Ndakunzwa ina handiwerengi. Ndakunzwa iwe uchitaura tosaka ndiri kubvunza. Handikui zvekuverenga. Ini ndakangonzi ndinozotora mapepa aya chete. Kupi? Koti. Mapepa ei? Ndiwo handiri kuti muone. Okay. Right. Asi uri kuti chini nyaya ndichiona mapepa? Aiwa, ini handina zvandotaura. Iwe usapambadze nguva yadare. Dare riri kuti iwe uri kuziva content yezviri mumu. Chii utaura? Gogo vakasiya vaisa vanhu kuti ndo vachatora zvinhu zvavo. Saka uri kuti iwewo wakapiwa zvinhu izvi nagogo. Ndizvo vari kutaura? Ndo zvavakasiya vataura. Vakataura nemuromo here kana kuti vakaita vakasiya vanyora zvinhu zvavo. Uri kuti uri beneficiary nekuda kwewill yagogo. Ndizvo vari kutaura? Ndo zvakanyorwa muwill. Wadii ngotaura izvo? Ndo zvakanyorwa muwill. Gogo vane vana here kumushando wavo? Aiwa, havana vana. Saka iwo unotora gogo wakwana kunyoresa pamwiri yekwamatora sei? Pane vanhu 4 vakanyoreswa varipo handisiri mundeko. Atikubvunza iwewo usataura zvifoka. Izvona zvatikubvunza. Iwewo unobvonyoreswa musha musiri mako sei? Iwe usiri mwana wakwamatora. Ini handizozivi ndekuti gogo vakawaigwa zvinhu zvepamatova kwamurewa. Ini ndakanzi unozotora wing chete. Zvese zvokuti zvakanyorwa sei handitozivi. Asi chandakanzozotora wiri rachinotora ndiro wiri racho. Saka uri kureva kuti wiri iroro ndo raita kuti utengese stand iyo? Stand avanhu vakatotanga kutengesa stand. Aiwa, iwe tiri kupindura iwe zvako zvewiri rako kuti iroro ndo rakuita kuti utengese stand iyoyo here? Kuti tigadzirise dzimba dziri kunzika pamba. Dzimba dzangu ndobva tatengesa dzanziri dzagogo idzodzo. Soda kugarwa nani? Chero hama dzaona munhu anouya achigara. Hama dzagogo? Ana sekuru vakati
togadzirisa pamusha havarambe pakangomira Komushande wenyu here ndewokwaMatowa. Saka iwe izvozvi pakutengesa kwawakaita pane chawatowagadzira here padzimba dzaGogo? Pakabva patanga kunetsana zvokuti hapana saka chiti nekuti pakabva tanga kunetsana. Saka iwe mari iyoyo wakaichengeta kuti kana kunetsana kwapera wogadzirisa? Ndo zvataenda kuita. Irikwe mari yekugadzirisa iripo. Ko ivoyo kwaMatowa vacho ndaona 1 2 3 makavaudza here kuti takutengesa? Takavaudza tikanga tatopanana mari takapanana mari vakati vanonotora mari havana kuzoenda kunotora mari ndobva vadzoka kuti hazvichaita kuti nditore mari. Iwowo vaikutora sani musha mavo chimbori chiita kwa avatangogarisana unokamana kwavamaya amaya vese handina kwababa handina unokamana handina. asi watengesa saka iye zvino iwe ugere kupi? Indogara kutaura. Musha wako uri kupi pane saidi kugara kutaura? Usiri kutaura kubindura. Bindu saka une chokuita nezvemusha wobaba pamba aiwasha inini ndakango handina chokuita asi ndakangonzi zvandakasiyana taurwa ndo zvandakaita nemufi kuti kana ini ndafa hakusi kunonga kwangu ndakanzi kana ndafa ita so naGogo so ndo zvandakatanga kuita. but waifana kufunga kauti handina rudzi nevanhu uchahuzi wangu sei wakaisvipa masimba wakangoti mapepa ndiwani simba aiwa usina ropa rimwechete handina kuzvipa simba taitotaura tese navo kuzoti tipanane mari tainge tichitaura. avaGogo vake ndo vakaroorwa mumusha umu vauya vaine vana vavo saka vana vaviri vanavo ndo vaakuchiita amai muno hamusire kupopota aiwa mukada kunenge maakuto kubva kubindura ukanyatseta simba rokuti unotengesa kwamukati. aiwa hazvina kuita simba. Alright, zvakanaka. Kana riri wiru rechokwadi rinogona kukonfirmwa nemalawyers because zvakangotypewawo zvikasainwa rinoratidza kuti kana riri wiru pana anonzi Keri Gamanya ndiani? Ndiatete. Tete chii chako iwe? Chii chako iwe? Keri Gamanya ndimona iyanzanzi tiri vamazvimbako amai here kwaMatowa anonzi Keri Gamanya asi kwaMatowa ane ukama hwakadini uyu? ambuya vabuyu naameketi vakanokova nemunini ambuya wauyu vana vamurizi wezvino anga ari mukoma nemunin'ina saka ari kupi Keri? Okay. All right. Kwanonzi Masimba? Ndini. Kwanonzi Fortunate Mchenji? Ndiani? Hanzvadzi yangu. Okay. Saka hama yenyu ndini Keri Gamanya. ndatoda kubvunza kuti imi muri kuti ambuya veuyu naKeri Gamanya mukoma nemunin'ina? ambuya vabuyu naamaiketi namaketi ndo mukoma nemunin'ina. Saka imi mune chii chokuita naambuya veuyu? ambuya vabuyu vanga varoorwa naLuka Matowa. varoorwa musha mumwe chete. Vakaroorwa ndimukwana nemunin'ina. Wakaroorwa musha mumwe chete vari vairi? Mukoma ambuya Masimba mukoma wavo ndianga aroorwa mumusha maMatowa. Saka ndo vaakunyora wiru manje nokuda kwekuroorwa kwavo ndizvo? Ndo vakanyoresa wiri? ambuya ndokanyoresa wiru. Ambuya veuyu kavo vakunyoresa wiri nokuda kwekuti varoorwa mumusha maMatowa. aiwa vanga vane musha wavo here vana yavo nga yavo vakapuwa amai vari kuwesa wiri vanga vaine musha wavo maMatowa wavakapuwa nasapu Musha wemurume kana kuti wavo? Musha womurume iva nemurume wavo. Nemurume wavo. murume ndiwo kwaMatowa. Avo ndiani avo? Ndinani? I'm sorry.
Ndiri wa matuwa Ndimuringina waruka wacho. Uyu mwana mai munomuziva here? chokwadi chataurwa naanhu ati baba vake vauya vari kumusana kwamai. Baba vake ndo vakatouya vari kumusana kwete iye? Kwete iye. Baba vake ndokurerwa musha wedu namukoma. Baba vake ndokukura. Mukoma wenyanga achina here mwana wekwamatoa? Haana kuita mwana here namai nambuya? Haana kuita mwana. Mwana vakachengeta ati baba uyu. Achengeta mwana womukadzi. Vaitosimwana vakatorana musana. Mwana womukadzi. Saka baba wake kuenda kwavakaita uyu ndokusara ati tigara nanasi. Baba wake vari kupi? Baba wake vakafa asi vane musha wavo kwamureko. Asi vanga vachigara pamusha ipapa? Vakakurapo vachichengetwa vakazova vasati vakusika vakazonovoona. Saka hatizive kudzoka kwake mumwana uyu. Kudzoka kwakawana simba nokuenda hana warasi. Muchambobuda mbichana uchimbobuda kwenguva adikidiki munodzoka mai vacho chipati zvatoa mukurukura sedari. Zvanzi namambo mese chimbobudai panze. Alright, makamira ipapa. Nyaya yakamboenda kudare civil court. Yakanzi kudii? Ndopandikaende pepa riri. Aiyo, ndati yakanzi kudii achidaona mapepa. Yakanzi kudii ku civil court? Yakadismiss. Okay, alright, budai panze. Nyaya yakanga yamhangarwa kwaikoti ndizvo? Yakatomhangarwa yatodismisswa kucivil court. Saka kuhaikoti yakapinda here? Haisati yapinda. Yaifanira kupinda musi wa8 May. Haina court date. Ndizvo here? Haisati yapinda. Uri kufanira kuti upinde. Akamhangara kwaikoti ndiye. Achienda uko. Anoyamusira uko. Ngasi chia. Saka haisati yapuwa date kai? Haisati. Civil court yakaraswa? Ndizvo here? Vakatiendemo tsvaga pini reuyu racho. Tese munotarisa tese kuti iriko here pini. Pin? Yeuyu. Saka makaiwana? Ndo yacho nekuti vanoona pachaiswa date recourse. Second time civil court. Let's say Magana, I am told a episode. Alright, zvakanaka. Isusu sekuona kwaita dare pachivanhu pedu nenhoroondo yataurwa maererano nemhuri iyi. Ndichinzwa baba wanzi Luke. Ndizvo? Luke akatora mudzimai anga ane mwana wake. Handiti ka? Vamuchengeta. Vakaita zvakanaka vamuchengeta. Ati baba wangu ane musha kwavo. Handiti? Mwana wangu ane musha kwake. Then akura mwana uyu akachengetwa musha umu. Handiti? Mamatoa. Akura akaenda kunovigwa kupi. Ane musha here kwakadzokera kumusha kwake. Akadzokera here kumusha kwake. Akura. Ndokutoroora ariko kwakaita mhuri yake. Vaabereka mwana uyu. Ambuya zvakatotora mwana uyu futi wayala pamba apa futi. Ari muzukuru. Okay. Akura ipapo futi weyi. Right, isu sekuona kwedu sedare pachivanhu pedu musha uyu ndekwamatoa. Hatiti itsitsi dzavo kutora vana vachichengeta. Vanga vachingochengetawo bati muivhu nenhaka inofanira kunge iri kwamatoa pachivanhu pedu. Hatiti? Ipapa vachita zvese zvakaitika pakafaruka isu hatina chatakabata kana hwani. Iye inhango yazvo mombe dzese vakatengesa
zvimwe zvikochikani mageji ndo akatengeseva isu atapita zvakanaka isu sekuona kwedare pachivanhu pedu ndo zvinofanira kuti zviitwe saizvozvo kuti nhaka iyo inofanira kuramba iri kwamatoa. Hatina ropa rekwamatoa ratiri kuona muwazukuru apa, saka nhaka iyo inofanira kuramba iri kwamatoa kana chiri kuchivanhu kwedu ndo zvinofanira kuitwa saizvo. Saka tiri kuti nzvimbo iyoyo nemusha iwoyo vari vamwe vanongosarenda zvinhu zvewaridzi zvopuwa kuvaridzi zvakanaka kufamba zvakanaka.